Muri yeZimbabwe zvatanga, Comrade Blessed Geza vadzoka vabudikira vachiudza vanhu X account yavo yavanenge vachishandisa, ende zvekare vari kutaura kuti zvone ndiri kutoisa link ipapa. Ndisati ndaenda pane nyaya dzakawanda wanda, pane program iri kuitika yandinoda kuti mungowonesana nayo, mungosangana nayo, mondiudzawo mafungiro enyu kana muchinge mapedza kunzwisisa. Welcome to Greenlight International Trust Bring a Smile. Our 12th anniversary Bring a Smile, which will be held in Binga on the 26th of April. We are holding a fundraising dinner to fund this Bring a Smile on the 29th of March in Batanai Gardens from 7 p.m. to 9 p.m. We have tickets that we are selling from the cost of $10, $20, $30, and $50. Please get in touch and attend this fundraising dinner through our contacts that are written down there. I thank you. So panapa zvikungoitika zviri simbo muri yeZimbabwe. Vanhu ava ndo vanobatsira vanhu shirikadzi, nherera, vanhu vakaremara, vanhu vakaita sei vanenge vachingobatsira kunyanya zvirema, ndo zvinenge vachingobatsira vanhu ava. So zvakakosha iko zvinezvi sevanhu muri kukokwa kuti $10 inokwana kutenga tiketi riri kudiwa apa, 20 inokwana, 30 kana 50 matiketi akasiyana siyana, fundraising inenge ichiitika. So handei tinovasapota newando wedu, chingotorai nhamba dziripo mobva mangorova mainquiries. Hello, tabva kuningirikini tataura client tanzi tuye tiite mainquiries tigonzwa kuti zvinhu zvakamira sei, motobatsirika ipapapa. Chero ungava uri kuAmerica unogona kungobatsira, zvinhu zvakangokosha also kungonikina shoma yaunayo iyoyo pashoma ipapo. Kuna ana Doubting Thomas, lingi rinenge riripo rekuwebsite iro ndatoisa pawebsite apo, iro munokwanisa kungoenda futi pawebsite muchitarisa kuti vari legit here. So muri yeZimbabwe, back to the story, nyaya iripo ndeyekuti Mudhara Geza adzoka, ende handizivi kuti zvichapera sei. Ndo situation iripo paground iko zvinezvi, ende akatopfeka camouflage ari serious. Mudhara yeye akatarisa face yake manyatsoiona mese mimi. Geza adzoka. That is the current situation in Zimbabwe. It's breaking news. Iko zvinezvi, I'm sure the ZANU-PF ruling party is in panic mode. Kutotata kandutoita nemiko zvinezvi. Vari kutoruwa nehana, vari kutotonhora seice, because nguva yese vanga vasingazoti ari kuronge backup ari kuiwana kupi chii chiri kuda kunyatsoitika. And atotata arida kutokomunicata nevanhu. Hazvipere mushe. Ziyambi nevamwe vako mahwana atanga. So ndikadza ndikusiye makateerera, pane zvakawanda zvekutaurwa nemaZimbabweans. Audio riri panapa, nhamba dzandichasiya pascreen ndo idzo ndo dzangu dzepanapa dzepakuliend idzo. Munokwanisa kunge muchisendawo maaudios enyu panhamba dzepakuliend idzodzo muchindionesawo kuti mune kuionawo sei nyaya dziri kuitika. Even if you have something you want to tell me, kana kunogona kunge kune zvaitika kuraini kwako zvausiri kunzwisisa, zvausiri kufarira, feel free kungotora kaklipi pautori ipapo wotondisendera direct, unotozviona ndatozvibudisa ende handinonoke manje. Regai katimbotaurawo nekuda kwemukana watakavhurirwa uyu nemacomrades, mahovets, macomrades akauya nerusununguko, vana comrade Geza, vana comrade Knox Chivero, vana comrade Matibela. Nyaya idzi dzatakasangana nadzo takavarairwa dzine chekuita neuprising yemusi wa31 March. Ndozongoti bate zvishoma nekuda kwemastrategy atinofanirwa kusvinurira kubva kuteam losers yavaMnangagwa, nokuti pane zvavari kuronga, asi kana tikasati nguva tikasachenjera tinogona kuchitwa out of an opportunity imwe chete, which is once in a lifetime yatawana iyi yekuti tizvisunungure. Tine patakamboita shungu muna 2023 after my elections. Vana veZimbabwe vakatambudzika, vakachema, vachida kupinda mumastreets, asi nekuda kwekuti zvimwe nguva yacho yanga isati yakwanawo, for whatever reason, asi hazvina kuitika panguva yacho iyoyo. Vamwe vakaita madepression, vamwe vakakwira maBP, vamwe vakafunga kuzviuraya chaiko, vamwe vakatiza kutobuda munyika nekuda kwedisappointment yakaitika nekudiscourage kwavakaitwa after the elections. Pakangobuda maresults, vanhu vese vakaziva kuti pane zvatoitika, pane zvatambika chete, nekuti mavhotera akaita vanhu, mabudiro akaita vanhu kovhota, zvakatorakidza kuti hapane chaitika chete chakonzeresa kuti team iyi yavaMnangagwa inzi ndo yawina. Ivo vasina kana ani zvake angavavhotera, havana kunze kwematsotsi avo akavakomberedza iwa yaya, avanongoswera vachiswededza padhuze kuti vabe vari pamwe chete. Zvino 31 March 2025
ndiro zuva re-uprising. Musabuda on any other day, no matter what. Musabuda. Musi wa31 March ndiro zuva ratagadzirirwa, zuva ratatenderana neruzhinji kuti tipedze nyaya yembavha nemhondi dzeteam losers dzavaMnangagwa once and for all. Patari apa muZimbabwe hamuchadi vanhu vasingazive zvavari kuita, vanokonfusika nezvinhu zvisina maturo, zvimatricks zvinoitwa neZANU-PF. Paakuda vanhu vanosvinurira chokwadi, vakati ngwa, vanochenjera vachitarisa kuti zvinhu zvatiri kunzi tiite izvi zvine chekuita here neguta ruzhinji. Mnangagwa ari kutongomira nekutamba yatingati losing team game, yekuti vanotamba bhora vanoziva kuti kana timu yadyiwa zvinosiririsa zvisina nharo, munotanga kuita inongonzi defense strategy yekudhifenda kuti musacharamba muchipiwa zvimwe zvibodzwa, maakungodhifenda chete. Ndo zvaakuita Mnangagwa netimu yake, team losers dzake. Saka Mnangagwa neteam losers ndo rangove basa rekutsvaga manew defense strategies to counter team yemawinners yeruzhinji rwevana veZimbabwe. Saka mukasangwara muchingochema netunhu tusina basa, muchingotarisisa tunhu tusina basa, munoluza this opportunity. Inzwai, vamwe vari kuchema kuti hatisi kuona Comrade Geza, Comrade Geza sei vasiri kutaura, Comrade Geza vachiripo here, asi pane zvakaitika. Imi takatopiwa the fire, takatozarurirwa kunzi chiitai zvamaichemera muna 2023 zvezve, chiitai izvozvo zvamaichemera. Hazvichadi kuti timirire kuti hanzi pane azotaura kana kuti pane azodi. Musi wa31 wataurwa izvozvo, kana vaGeza vasina kukwanisa kutaura for whatever reason, pamwe vakabatwa, pamwe vane chikonzero chiri kukonzeresa kuti vari pakasungika pekuti havakwanisi kutaura, isusu musi wa31 uchingoti ngo, taurai nevarume vane varume, taurai nevakomana vane vana, taurai navo. Because generation yekubva 1980 kusvikira nhasi pane munhu asati ambopinda kana chinonzi basa hachizive. Saka generation iyo it's a wasted generation. Saka hatingarambi chingomirira kuti hanzi nekuti havasi kutaura. Ko what if vane vakasungikana kana kuti vakapinzwa pane situation yekuti havasi kukwanisa kutaura? Ndo zvingaite kuti here 31 March as it approaches totadza kuplana. Because chinoita leader ndechekuti anokuvhurirai mukana wekuti tavhura, chiitai zvamanga muchichemera zviya zvokuti munoda kuzviita. Tinodaira kuti vaGeza vachauya, tinodaira kuti vachapa direction, tinodaira kuti vachapa signal. But even in the absence of a signal, ngatingocommita, let's just commit kuti 31 March, no matter kuti zvaita sei, whether the sky turns yellow, ngatingozirai kuti chete musi wa31 March ndiro zuva redu rekuzvisunungura. Regai ndimbotaura nepamusoro pemastrategies. Pane mastrategy anoshandiswa nema-losers aya. Mastrategy iwayo is just to buy time, to destroy my evidence, nekuita prolong continued existence of their diabolic, despicable and evil tyrannic government. Saka mastrategy acho ndikuda kuti ndingoti mhanyei nawo kuitira kuti mugare makati nguva muchiziva. Vamwe vedu hatitombozivi kuti zvimwe zvinenge zvichiitika. Atori mastrategy ekuti tiwire tiite kunge hove iya inopiwa worms yobva yafunga kuti munhu ane tsitsi manhingi dzokundipa maworms. Hapana zvakatombodaro. Regai nditange nekuti strategy number 1 ndeyekuvharira, kana kuti isisi vekumatebhelele ndichoti kuvimba ukuvhimbela, yekuvharira kuti hapana anokwanisa kusangana nemumwe. Saka vanovharira mikana yese yekuti vanhu vasagona kana kusangana kana kutaurirana kana communication yese havatodi kuti vanhu vasangane, so that every citizen is put under house arrest. Izvi zviri kuitika izvi, everyone atori under house arrest, nekuti hapasina kusununguka, vanhu havachakwanisi kutaurirana, havachakwanisi kusangana,
havachakwanisi kuti vanhu vakungogara vari vanhu vari on the alert yekuti ndinogona kungovingwa anytime. Saka kana tikasangwarira tikasaziva mastrategy acho iwaya tinogona kupinda nezvimwe zvinhu zvatinenge tifunga kuti icommunication yedu, but ngatingwarirei communication dzisiri dzedu, tizive communication dzakanangana nesu. Yatinoziva yatini definite nayo ndeyekuti yedu demonstration yemusi wa31 March yeruzhinji rwevanhu yakatenderanwa. Saka any other date hazvinei kuti zvauya zvakaita nemutoo upi kana kuti zvamira pagomo ripi, isiri yemusi wa31 don't entertain. Musatombozvita, musabude mudzimba nekuti munokuwara mahara mukafira mahara, nekuti they are blocking and interrupting communication lines, including kutobhana ma-meetings. Kana ma-social media ari kubhanwa, interfering and causing chaos kuma-pressers, nekutoblock as much as possible any organized communication as much as possible. Vari kutointroduce ma-strange draconic ma-laws ekusuppressa unjustified and fraudulent laws ekungosuppressa vanhu, kune kusunga ma-activists nekusunga ma-journalists zvisina kana direction yekuti zviri kuenda nekupi. Chinzwai strategy number 2 ndeyepropaganda, spreading lies and spear campaigning inozodzwa ma-opposition leaders kana kuti anybody ari kuopoza either iagenda 2030 kana kuti ari kutoopoza utongi hwaMnangagwa nevanhu vakavatenderedza. Anybody who's opposing anobva atsvagirwa kanhu kwekumuita smear. Vofambisa ma-spear campaign, ninguya akazotengwa, ningimusiyaiwo, zvakazodai, kuitira kuti vanhu lose confidence in that person. It's just a way of tarnishing their image, kuti vanhu lose their respect for that person and they lose trust in that person. Whereas munhu atinofanirwa kuluza trust naye zvachose zvisina kana mukana any kana iota of doubt ndiMnangagwa. Number 3, vanoita inonzi kupa vanhu mafufu kana kuti offering crumbs to silence the disgruntled. Vanenge vachichema kuti hazvina hazvisi kufamba zvakanaka. Mamasses evanhu vanenge vari kuti hazvisi kufamba zvakanaka, tine nzara, hatina mabasa, hatina chi, vanobva vadedzwa one vachipiwa zvimafufu izvozvo. Kana ukangopiwa tumafufu izvozvo, kana uri munhu asina integrity, ubva kuti ini kunyarara ndinei, nekuti at least nini ndiri kutodya. Saka pane vazhinji vari kutengwa nenyaya idzodzo dzokuti vanyarare, vari kunyararidzwa nenyaya yekupiwa macrumbs. Munofunga kuti sure each district ingapiwa 2 ma-sewing machines? District ine vakadzi vanokwana 500 nekupfuurira yopiwa ma-2 machines. Haasi macrumbs iwayo, haasi mafufu iwayo. Vanosona chii chavangasona nemashini 2 vakadzi 500? Moti hanzi vari kuedza papi pacho pavaedza? Vanhu varume vakuru vari kuma 8 years 90 years vanopiwa mabhasikoro, marodhi acho hakuna ekuti vachovhere mabhasikoro acho, majecha nemapotholes, magoronga, vofamba vachidonhera magoronga nemabhasikoro, ivo vanhu vachifamba nemishini yemotikari. Ima hamusi kuzvionawo here kuti these are crumbs. Magrants ari kunzi henzi tinopa magrants emawidows, azotanga musi unoyu pataura vageza apa ndo pazotanga kunzi hanzi taakuvapa magrants mawidows nekuti vazorangarirwa nhasi. Pese apa vanga vasiko netudzimba two kuti hanzi vari kutotaura vega kuti imba iyi takaipedza in 3 days. Imba rudzi inopedzwa in 3 days. Substandard houses zvokuti it's not fit for kuti munhu agare, munhu mupenyu kuti agare imomo. What manner of government is this? Koiwo ma-false promises, mastenzi, mabasa, ma-fertilizer, ma-projects, ma-youth, vakabata chino, vakabata icho, vakabuda apa, vakapinda apa. Hapana chabuda nanhasi. Muimba akataura akati chabuda hapana.
ndoseke namuri kunzwa mukuru akuti handichapfuuri 2028. Apa parliament izvozvi zvatiri kutaura izvi vari busy kutoita implement the necessary constitutional clauses yekuti zviitike zvekuti vaextende stay yava Mnangagwa kusvikira 2030. Izvi zviri kuitirwa kunzi vana vavo vanenge vaane ma40 years, vana vavo matwins aya vanenge vaine 40 years muna 2030 vongosiyirwa nokuti vanenge vakukwanisa kuita mapresidents. Svinurai vanhu vemuZimbabwe, svinurai, musatanga kuti hanzi tinotakurwa nei, tinoenda nei, tinozodini. Ari kutambudzika tisu. Let's do everything possible kuti zviitike musi wa31 March. Mumwe nemumwe paari angoti I'm committed. Mumwe nemumwe angoti kana dai kuri kutengesa TV yangu ndinotengesa, nokuti zviri kuuya zviri mberi ndo zvakakora. Vanhu ngatinzwisise izvozvo. Strategy imwe yavanoshandisa ndeyekupa vanhu false hope yekungoti vanhu vafunge kuti pamwe zvichanaka, pamwe zvichanaka. Rini wazvichanaka? Ipapa pane tumagrants turi kutaurwa kuti kungopa vanhu false hope yekuti pamwe vakatanga kuchitipa zvima $200 izvozvo zvichienda mberi, pamwe hapana kana guarantee yekuti mucharamba muchiapiwa magrants iwayo. Ndezvongoti munyarare chete. Ikangopfuura stage iyo ino 31 March ikangopfuura, muchatoona vanenge vatoi mureverse gear, vanenge vatorivhesa zvese zvanga zvichitaurwa zvese izvi. Chimwe chechina ndapa number 4, creating side shows yekunetesa vanhu nemaparallel activities. Pane tuma side shows tunopota tuchisimudzwa kuti vanhu vamboisa maziso avo pane zvinenge zvichiitika izvozvo vachisiya zvinokosha. In other terms, they are trying to side track your focus, kuti musafokasa pane zvinhu zvihombe zvamunofanirwa kuita focus nazvo, moramba makatarisa zvima side shows zvavanenge vachiita izvozvo. Let's remain focused. Tasafa for too long. Tatambudzika nguva yareba. Vana vedu vatambudzika nguva yareba. They are wasted generations. Kubva 1980 we have wasted our times. Vanhu vabuda muZimbabwe vachienda vachinoshanda kune dzimwe nyika, kwete nekuda, vachisiya maproperties avo, vachisiya zvavakashandira munyika yavo, vachisiya vamwe mabusiness vakanguri vavhara kare, vabirwa mari dzavo neiyoyi hurumende iyoyi. Number 5, bribery. Zvivhara muromo. Mota dziri kupiwa veruzhinji vaya vari kupiwa hadzisi kupiwa munhu wese, dzinopiwa munhu anotarisirwa kunzi ane kaconstituency kana kuti vanhu vanokwanisa kuinfluensa. Ndiye anopiwa mota chivhara muromo chokuti iye akanyarara vari pasi pake vanobva vanyarara. Tarisai mega list yevanhu vese vanopiwa mota. Hazvingopiwi ngonzi mainhiya muri kwaMuzokomboko mobva manzi takudedzai kuti muzopiwa mota. Hapana izvozvo. Vanotarisa vanhu vane status, vanhu vane influence. Influencers ndo vari kupiwa motikari. Those are the people who are being bribed. Those are the people who are being given money. Mari chaiyo kutopiwa mari yekuti vanyarare. But ngazvisatinyararidza kaisu. Tinganyaradzwa nevanhu vangani vapiwa mota na weakness. Vanhu vangani vapiwa mari. Kana alright, kana tikati at the most vanhu vabenefita vapiwa something, havasviki kana 10,000. Pane vanhu vari kuma over 15 million. Tonzi nekuti vanhu 10 million vabenefita. Zvinyi zvacho zvavabenefita zvimafufu izvozvo. Kokubloka. Ndapa number 6, kubloka, interrupting communication lines, including banning my meetings, my social media platforms, interfering and causing chaos in pressers. Vamwe vakabva kutodistebwa pressa yavo, vana Matibela musuno kubulawa yoko. Vakatotumirwa mapurisa akasvika tumijibha twana ID tukasvika tukakonzera chaos, meeting ikatodisruptwa. But meeting or no meeting, kumazuva ehondo aya taimboita mameetings here. Handiti taingofambisa shoko, raingofamba. Nanhasi ngatingodaro, kana dai vakabvisa network, kana dai vakabvisa whatever, ngatirambei tiri vanhu vanoziva information. Mafambisiro ataingoita mazuva acho iwayo, ngatirambei tichingofambisa saizvozvo. Hatingamiswi neizvozvo izvo.
kana dai vakabloka vakadini vakaorganiza whatever vakativhara vakaedza kutivhara ngatirambei kuvharwa. They cannot suppress us through unjustified and fraudulent laws. Kwozoita infiltration iyo tinoiziva tese, vanongoplanta kamaspies everywhere. Vana Chabangu, vana Linda Masarira, vana Jeff Judah, vana Tinashe Jonasi nevamwe vakawanda wanda vanongokandwa mukati mevanhu imomomo kuti vangotaura marabishi ekuconfuse vanhu. Don't be confused. Reject confusion. Mirai nezvatinenge tawirirana kuti izvi ndo zvatinofamba nazvo izvi. Ko kupromota mahelicopter syndrome ekuti ivo vanoda kubhururuka vari kumusoro, mamasa ari pasi, ari mabeggars achingotarisa kwavari kuti pamwe vachadonhedza kachingwa, pamwe vachadonhedza kashuka. That must come to an end. Ndinofarira hangu nyaya iri kufamba naComrade Nyoka Emabhunu. I don't care kuti vanhu vari kuti akazodini zvikazodini. I think this young man has proven to most of us vakawanda vanga vasingakwanisi kuita zvaari kuita izvi. He has proven kuti it's possible, it can be done. And ngatimbomupai mukana. 31 March wacho hatasvika 1. Ngatimupei mukana, kwete kungoshama vanhu muchingokriticize. Ada kuti akubudisei moto ruma iyeye, ada kuti akubudisei, ada kuti akuvhikirei moto ruma iyeye. Ko takamboita seiko? Takamboitwa sei? Takaroiwa nani? Munangagwa akatiroya here? Zvakafamba sei? Let's work together. Let's unite and work together. Toita chinhu chimwe chete. 31 March wacho kana akanga asvika mazuva atosvika. Kana zvaita mumwe muitiro, zvaita nemumwe muitiro, but ndepapi pane guarantees in life? Ndepapi? Kana kuzvarwa chaiko you can die. Vana vari kutofa izvozvi vachizvarwa muzvipatara. Vari kutofa nekushayikwa kwemishonga nekushayikwa kwemadoctors anoruzivo. Vari kutofa because there are no guarantees in life. Why do you want guarantees over something that you want? Chinhu chese chaunoda chinotoda sacrifice. Vanopfimba vaya vanokutaurira kuti aifamba nepakati peusiku achibva bhasikoro achifambira kuti anoona munhu mudikano wake. Sacrifice kusvikira amuwana, achimbodiscouragwa, achimbonzi haiti hapasvikike, zvakazodai zvakadai, asi nechikonzero chekuti anenge aine focus yekuti iyeyu ndiye wandiri kuda. Ngatifokasei. Pane imwezve yekuemploya nekuriwada vanhu vasiri electable. Criminals are still electable to destabilize any efforts to unseat or change the status quo. No, because they have nothing else to go to. Havana anything else to do. And kana status quo ikachinja vanenge vazhinji vacho vanotoziva kuti kumba kwavo mujeri. So they will do anything possible, kunyepa kana kuuraya kana kuabducta kana kudini. They will do that because they have something to protect ne-status quo iripo. Saka isusu toteerera izvozvo zviri kutaurwa izvozvo zvokuti chizobudai, mavhenders, moenda penyu mega, muri kuzotungamirwa nani. Hapana zvakadaro. Every Zimbabwean is a citizen of this country, and we must come out with one voice, and we must do the same thing. We must agree to do the same thing. Hondo ingadai isina kuwinwa, dai vanhu vanganga vaine mentality dziri kubuda iko zvino zokuti vanhu vanenge vachida izvozvi kune vanhu vari kutumira vanhu ko yatiri kubirwa imari. Kune vanhu vari kutumira mari kuna Nyoka Emabhunu. Saka alright, muri kuda kuti zvifambiswe sei? Munoitirwa zvinhu zvemahara. Ivo Comrade Geza tinotoziva, mwedu tinotozviziva kuti pane mari dzakawanda dzavakaisa muna 2017. Ndobva vatanga kublokwa nekuvharirwa kuti vasaita anything. Hapana chavanga vachikwanisa kuita. Saka mari handi munoiziva kuti inopera. Yotadza kupera, yakaperawo kubva 2017 kubva 2017 iyoyo kusvika 2023 vakunzi endosa Mnangagwa kuti apinde pamaelection, vakaramba. Chikonzero vanga vaine zvavanga vatoona kare and is decided to stand on the truth. Why vasingachakwanisi kuti vatisponse zvakare? Ko imimiwo kuti muchisponsa, alright, ivo vavhura kamukana, imimi chiitai kayo pati zvamaida kuita 2023 ngatizviita iko zvino. Yekupedzisira, they employ and reward unelectable criminals. Vanhu vane mhosva dzakatovamirira kumatare, vamwe vakatopiwa mitongo yavo. Ivavo ndo vavari kuemploya ivavo kuti vatungamire zvinhu zveruzhinji. Matsotsi
kuti amire achidefenda. Of course they will defend. Mungati shuwa kushinga rudzi ikoko kokuti vanhu havavhunduki, kuti mvura ironova nevanhu yakupindwa nemasuweji havavhunduki. Ma-parallel services in every area, vana Geopomona, vana Hebrew Investments Group, ma-parallel security systems, zvese izvozvo zviri zvokungoprotecta munhu, nokuti akataura ega akati inini I'm the godfather of the security systems in Zimbabwe. Akatogadzira masystems ekuzviprotecta. Saka imimi moneteswa naizvozvo. Kusvikira rini muchineteswa neizvozvo? Vanhu toramba tichingotambiswa bhora resimbi. No. Vane varume, taurai nevarume venyu, ngavamuke. Vane vanakomana, isusu tinavo vana vakomana, tiri kutovaparidzira every day kuti iwewe, your generation, your dreams were wasted. Wake up. Mashoko angu chete ndeyekuti 31 March, whether uri murudzi, whether uri kupi kwacho, as long as you are in Zimbabwe, arise and defend the inheritance yatakapiwa naMwari munyika yeZimbabwe. Tatovhurirwa mukana womusi wa31 March. Ndine chivimbo chokuti vageza vachauya nesignal, but whether vauya kana kuti havana, musi wa31 March hatimiri, hatifanirwi kumira, nekuti tavhurirwa mukana. Ndiyo ka direction yataidai, yataiti vachamisa havana kutipa direction, vachamisa dai vangotipa direction tingadai tatopinda. Ndiyo ka direction yatapiwe. Saka tamirira chii? Musi wa31 vese vari kuopoza, vari kuti handizvo, muchazoichema nguva iyi, nokuti iri kuuya one party system. Kana musina kuibvisa, kuirambidza iko zvino, kuiramba iko zvino, iri kuuya.